Right, ndisati ndaenda baba. Tine zvimwe zvandoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri. My USA. Anditi. Yeah, maita basi. My USA. Eve yako yako my USA. Anditi. Wafarira. Yekutenga zvaunoda. Anditi. Chichengeta zvakanaka momwe mako. Anditi. Saka baba Eve matichade kuona ku road. Chokala ndiendi. Muri kuona zviri kuitika videos awo. Anoonekwa nevanhu vari kwese. So vakazokuona futi muri uko havazokwanisa kubetserana nemi. Chigarai pamba muchichengetani Evelyn. Anytime patinouya chida kuonai kana kuti vamwe vanhu vari kunze vachada kuuya kuzokuonai. Imi vakangoti directed cover director ngavasvike muripo. Mune mwana wani. Chikafu mana acho rent ye 3 months iyo yavepo. Zvimwe zvamungada chi. Zvimwe zvese zvamungada zvekuti mwana aende kuchikoro pekugara tikugadzirisa. Anditi. Aiwa ndinotovimba nemi kuti muchamira nesu kuti tinge tinochinja upenyu wehama yedu. Aiwa pana chinoramba kana tikaita zvinhu tiri murudo, tiri pamwe chete nekuti kubatana pamwe chete nekuva nerudo isimba. Aiwa from Uncle Saint na baba Eve pari zvino chiti chi much love.